Magwana I think remember just I'm no kuti ndakatengwa nechidina. Tsana ndokukurwara koko tsana. Makarwana ani ko tsana? Takarwana baba rani. Baba rani ndi muridzo. Akandikutsirana. Tsana ndakarwa hweswa tsana. So I think remember just kuti musoro mangu mukam. Muti wane zvikofa. Ndakarwa ndofunga nezidina rakandiwira pana. Makarwa. Ndokuti muchikova mema ndokundiwani dare. Koko bend mama inda kuitira sedza. Tano, kubendi kwa hindi mwuri zuna mbara, kwa unoro kwa manu, kwa utukunita kwa utamafaro. Mambo na uchiro kwa manu. Kwa imi mga zoro wani kula kwe. Sano, ameno mepoza, kwa iti kaone zoro ndashika. Rekeza, ndipura ni papa bawa, rana hapa, nizi. Ndapura ni papa musha pawa. Doti mchukua, nishungwa tu ya. Baba rare, keza ndiwune baba rare. Nizi. Ndaona si chungura wapana wanu. Maya rara wapu. Baba rare, watu liporo nzi, watu buda nendi mwuri zu. Kukubendi kumba. Kumba, pamba, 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 ninga. Pamira. Ndashika paya. Ndaona zvichongwera uzvombereya. Handi kwangu atoti kwatoti zvara zvara vati. Zvichongwera uzvombereya. Zvichenari. Semunhu regedza nembotesta kuti rinomhanyawo here. Ndokuita busy kuri mhanyisa. Handi. Ndiri busy kumhanyisa chongwera baba rari. Time yandangori bata ndinoona kuti dzvi kuti ndione kuti rinomhanya here. Ndauda kuti ndiendesa kuti ndigarise pasi chongwera raneta ndauda kuti riburisa kuzvikoro vazvore. Vasvika baba rari ndi muridzi. Kwandenda kumba. Tsano. Tsano enda ndiri bavha chache. Andaimbooneka tsano njinzi kwai ndingabatona baba rakuti kwai ndaro kuhwana kwai ndapa jongwe. Kungo testa speed test tsano. Speed test ndo yanda ku yanda kuongo. Tsano. Mugara kuti mvairo speed test mui chipfuwa chemumwe munhu. Tsano ndakamboti baba rari ndaidzo kuti vanorova munhu baba rari kuti uri kwapaidza mapenzi. Tsano. Karariyo matambire nyu tsano. Amuzona kuti hakusutamba kwakanaka here tsano. Kandichida kubandinga tadza kutaura here kuti ndira kuba. Vakutanga kutonditaka namagwe, vakutondirova kwanzi kachongori mbavha wangoda kubajongera baba Harare. Endi muridzo kutoti endi muridzo semunhu wokuziva endi muridzo kuti usadaro mwana mai zvikanzi bodo. Asi wakuba. Wakutanga kunzi urutoda kutoba, vakutanga kutonditaka namagwe. Asi mimi tsano hamusaiona kuti mama akutoba here tsano. Hakuzi kuba, dai kuzitore ndi comic pasi wakazomhanya, wakutosvika kutonobata paya kutoti ah musadaro kachongwe munhu wokuziva, musadaro kachongwe munhu wokuziva. Ndo wakazotobata comic pasi wakati ah no. Ndikachongwe munhu wokuziva. Ayo tsano hamusaiona kuti mama akuba kapa pamwe patsano. Hamusaiona kuti kuba here katsano. Patsano ndakungotesta, kungotesta speed test. Ayo tsano, nasi zvira. Ndakuita speed test dza. Tsano, nasi zvira.